Yeah, honey. Do you know kuti ndokwanisa kumwa juice iri handika ndisina kubata dish towel. Mune juice iro? But unonipa 200 rand. Deal. Usina kubata dish towel? Magic chako chokupenga. Ina nomati magic iko. Itangokudza kuti ndinozoenda kwasomwa juice iri. Ndisina kubata dish towel. And ndamwa juice rangu sina kubata dish towel. My 200 rand. Kuku, you owe me, baby. Ndipe mari yangu. But we said deal. Kuku, tasairana deal. Ndipe. Naiwa ndikupe ndana mari. Auna mari? Ndikuziva pairi. Pairi vapi wandina mari ndizokupa ndana mari. Aiwa ndikuziva pairi. Mira ndikuziva pairi mari yako. Ndikuziva pairi wallet yako miraona. Sena ni wallet yangu. Aiwa kuku ndipe mari yangu. Magic chako zokuma. Kuku ndipe mari yangu. Diusha, ndipe mari yangu. So kana uchida mara ugonu kumbira zvakanaka pano uya uita zvima magic zvako zvokupenga.